tasarudzika futi sebaba namai mugava zita ramambo Jesu. Amen. Vachada kuvereke shoko raMwari kubva kubhuku yaFirst Kings, madzimambo ekutanga, chapter 18 from verse 41. First Kings chapter 18 from verse 41, and I will read. Then Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain." So Ahab went on to eat and drink, and Elijah went to the top of Mount Carmel. Then he bowed down to the ground, put his face between his knees, and said to his servant, "Go up now, look toward the sea." So he went up and looked toward the sea and said, "There is nothing." And 7 times he said, "Go again." Then it came to pass on the 7th time that he said, "There is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea." So he said, "Go up, say to Ahab, prepare your chariot, go down before the rain stops you." So it happened in the meantime that the sky grew black with clouds and wind, and there was heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel. Then the hand of the Lord came upon Elijah, and guided up his loins, and he ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Nyando anidzidzise pano ine chekuita nekugona kugamuchira the promise kana kuti kudena the manifestation of the promises of God. Munhu wese unoda kuti zvaanonamatira zvakavimbiswa mushoko raMwari zvibatike zvivaramike muupenyu hwake nani? Right. But I want to teach concerning the key that can help us to understand kuti zvinogoneka sei kuti zvawakanamatira zviri mushoko raMwari zvigone kubatika muupenyu hwemunhu. Elijah pano watanga nemutsanangura achiti, "Ndiri kunzwa kufira kwemvura zhinji, I can hear abundance of rain." Chitwe chakaitika munyika manga mune drought for 3 years. Mwari ndobva vamupa shoko kuti akuda kunayisa mvura panyika, ndokuenda pagomo reMount Carmel. It's a long story, but ndatitange vaenda pagomo reMount Carmel, ndobva anotaura zino kuti I can hear, ndiri kunzwa kufira kwemvura zhinji. Kwakupfugama ndokutanga kunyengetera in a position of prayer, his head between his knees. Anzwa Mwari vachimuudza neaudible voice kuti ndiri kunza mvura panyika. Haana kungoti I receive kana tamuso yedu mvura yakuya. Zvakamupusha kuenda muprayer. Prayer is like a hand that takes whatever is in the spirit to manifest on the ground. Chivimbiso chese chiri mushoko raMwari chinoberekwa mukunyengetera muprayer. So paari kunyengetera ari mutime yeprayer, unotuma muranda wake kuti enda unotarisa towards the sea. Mvura yavakamirira imvura inofanirwa kunaya kubva kudenga, asi iye ari kutuma munhu unotarisa kune mvura yakanaya kare iri mugungwa kana kuti usiku, zvichiita sekunge ari kutarisa wrong direction, yet by revelation waitarisa right direction. Pakuti kudii? Nokuti paakaomhanya akadzoka akazoti ndaona chinenge chibhakira chiri kusuka kuenda mudenga, ndopaakaziva kuti zvechokwadi mvura yava kuuya. Zvichirevei muupenyu hwenyu? The hand of man or the action of man unlocks every promise of the word of God. Tine nguva yekuti munhu anenge akamirira kuti Mwari vachaita zvinhu, uye ndiMwari vanoita uye vanogona, asi pane nguva yekuti munhu akatomisa zvida kuitwa naMwari kuti haasi kuziva zvinoitwa on the ground. I know the church mukunamata vazhinji taudzwa zvinoitwa naMwari, hatina kuudzwa zvinoitwa nemunhu kuti agone kusangana nezvinoitwa naMwari. Kazhinji taudzwa pamusoro pesimba raMwari. I love Jesus. Ministry yake munhu wese aiporeswa naJesu, Jesu aisa credit kumunhu waaporesa, aitaura shoko rekuti kutenda kwako kwakuporesa. Handina kubvira ndanzwa Jesu achiti wazvoona ndine simba ndiri mwana waMwari. Aipa credit kumunhu angane problem kuti iwewe wacontributa kuti ugone kuitira the power.
kureva kuti munhu anogona kusvika panzvimbo ine simba pazvinhu zvaMwari but koshayiwa chinoitika muupenyu hwake nekuda kwekuti something is missing in him or in her. Bible wrote in Galilee Jesus did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti Jesu paaitova muGalileya aitova Jesu wamasimba ose ane simba rakanyanya, but Bible rinopa a testimony negative yekuti he did not do mighty works there. Haana kuita zvizhinji kuGalileya, iye ari muzhinji, ari Mwari wamasimba ose ane power, but there was a place where he was limited. Ichokwadi kuti Mwari haasi limited, but men can limit the acts of God akasaziva zvinoitwa on the ground. So kazhinji taunzwa saka tona kuti tiri musizeni muira yekuti munhu anobva chechiyo opinda chechiyo opinda chechiyo chipinda nechi zvaari kutsvaga zvinhu zvaari kupotsa zviri mushoko racho kudaro. Why? Because wese waona nokuda chechi anopinda imwe anotaura bhaibheri raishandisa kwaaipinda. Which means iye anototenga kuti nderechokwadi bhaibheri nhavu. Maybe because hapana chino kana waenda parinoparidzwa unoshumirwa Kristu is the same story. So Elisha akunyengetera ndokubva atuma munhu kunotarisa towards the sea. Sea imvura yakatonaya kareripi, but yati I can hear abundance of rain, imvura inofanirwa kunaya. So paapinda kuprayer ndomaawana a revelation yekuti handichatarisa kudenga kuti ndizive kuti mvura yaakuya. Denga harirevi nhema, pandakufanirwa kutarisa panyika panofanirwa kuitika zvinhu zvinodenga zvokwadi yekudenga. Uke nyika yanga ine drought for almost 3 years kusina mvura, but Elijah anoudza munhu akawanda kuti enda unotarisa kune yakambonaya kare, which means mulife yemunhu mune zvinhu zvirimo, mukushaya kwese nemunetsa kwese mune chinhu chirimo chaunofanirwa kushanda nacho kuti uwaniloke chawakavimbiswa naMwari kuti chibatike muupenyu hwako. 2 Kings chapter 4 kune mukadzi akaenda kuna Elisha akati kumba takasirwa zvirwere tinokuti munhu waMwari ndokubva abvunza kuti saka kumba kwacho kunei, ikoko kune zvirwere kune chimwe chiriko futi chandinoda kushanda nacho. Which means mulife yemunhu wese ari equipped, munhu wese ane zvaainazvo, munhu wese ane chaanofanirwa kuita, chinofanirwa kuunza, zvinofanirwa kunge zvichibatika muupenyu hwake. Principle yakaoma pakudai so. Kana Elisha anamata ati nanzwa abundance of rain, denga rinobva raita makore robva rataenda kunayisa mvura nokuti Mwari vapromisa. Pari kuda kumboonekwa kuti iyo yakambonaya kare, is there anything happening? Saka zvanzi muranda paakamhanya 6 times akadzoka nemhinduro yekuti there is nothing. Time kana kuti period yanothing yekuti hapana chiri kuitika, iyo Mwari vakataura iriko kana pasina zvauri kuita. Munhu akamhanya achidzoka achiti munhu waMwari hapana chandaona hakuna chiriko. Denga ndakuti aizoka kana pasina zvinoitika pandapromisa rekamvura inayi. Mwari vakatomirira zvinoitika panyika kuti vagone kurivisa mhinduro answer abundance yemvura panyika iyo. Just imagine shirika dzese ari pasi Mwari vairangarira kuti iregere kufa nenzara, ndokubva vatuma muprofita ane nzara anosvika achiparidza vhangeri kuti bika ndidye kumunhu ane dambudziko rekuti zvasara zvishoma, ndokubva atotaura zvikanzi ini mwana wangu zvasara ndezvekuti kana tadya totobva tafa. Kuna kuti anotoziva kuti zviripo zvinouraya tikatoendeuga wechitiri zvawese. But the solution yaMwari vari kutuma munhu ane nzara ane ropafadzo kureva kuti pane demand panenge pane blessing. Blessing kana ichiuya muupenyu hwako inopresa a demand. John 4:24 Jesu ari patsime anotanga akumbira mvura. Paanonyimwa mvura anotanga kuadvertisa yaainayo yake kuti asi dai waiziva wauri kutaura naye ane mvura mhenyu, iwe dai watokumbira kuno. Zvonoti Jesu wacho anenge ane zvinhu tunyota nemvura, saka anotanga akumbira mvura iye aine mvura mhenyu. In other words, ari kuti pane a law of exchange yadaida kuita newe only if dai wangu waziva ari kutaura newe. Kingdom yaMwari inooperaita nemaprinciples. Pane zvinofanirwa kuzivikanwa nemunhu,
Mwari ari Mwari wamasimba ose, ari Mwari anoziva zvose, all knowing God. Akanyora shoko rake kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Iye achiziva, but anoziva kuti hauzive saka uchiparara. Haataiwa kusaziva kwake hakuna basa kuti Mwari anoziva rega nemuitira. There is demand yekuti munhu ave neknowledge. And the knowledge haisi enough kana isina put into action. Semurume wabvesaidha anoti panapa ndinotangirwa agara 38 years. Chiri kuitika chii? Inhau yekuti information anayo kuti mvura ikabvokodzwa atanga kupinda anopora, but information haisi enough kana pasina action. So there are times that munhu anogona kutarisa kuti but ini ndikuoma pazvakaita zvekunzi tiite zvachakuitwa. Chatinofanirwa kuziva pamberi paMwari ndechekuti at your level, pazera rako, mukutenda kwako, there is something you must do. Hatingafanane zvatakaitire Mwari, asi takafanana kuti tinofanirwa kuitira Mwari. Hatingafanane zvatingaitire Mwari, chatakangofanana ndechekuti Mwari wedu anoda vanhu vanotenda kutenda kwavo kune action. Nyika yakaine drought, Mwari akangoti muprofita wangu ataura kuti mvura iri kuuya, nyika ichinaisa mvura. Even prophet Elijah vataura kuti I can hear abundance. There was a demand, a process yekuti paitike something chinodena the promise. Kana ukaenda kuchechi nemaprofita, thank God for prophets. Some are prophets, some are evangelists, some are teachers. Thank God for prophets. But chataka kuti nyangwe profita akanzi anoprofita anozodii, ukaenda kuchechi kwavo anotokuvhura Bible woparidza. Saka zvanetsi anoparidzei kana iye achiona uprofita. Kuvhura kwanoita Bible achiparidza akutokuudza kuti kana ndikaprofita sei, you must know the word and practice the word. Why? Nekuti kana zvinhu zvacho zvikaprofitwa usina knowledge uye usingazive zvekuita, hazvimanifesti. That's why people are moving from this prophet to this prophet. Because anazvoti kwayapanapa zvako zvinoita zvoregera kuita umubva woenda pamwe. Yet akutadza kuridha kunyange prophet vachiprofita vanongovhurirei Bible. Hakuna substitute ye-knowledge. Kuti hayi kana tisingaziva zvina basa, prophet vakatilia zvinobva zvangoita. Elisha is a true prophet of God. Ati I can hear abundance of rain. Haina kunaya nangwati pia yataura. Akatopinda prayer ari prophet. Apinda prayer haina kunaya. Zvikaziva kuti ngatitumei munhu anotarisa towards the sea. Kusiku kunotarisiwei kuti is there anything vaporing from the sea? Why? Nokuti paakadzoka 7 times, I've seen something like a man's hand. Seruoko rwemunhu sechibhagera, a man's fist rising from the sea. A man's fist nobody represented the head of man. Sea water in souls. Saka kuti tukajesa kuti kana matenda kushoko rangu munenge mava munyu wenyika. So munhu paanotarisa towards the sea, panokubuda picture yekuti the hand of a believer. Munhu kana anzwa shoko raMwari akaribata nokutenda, nokuti Mwari pane pavakaseparata masoja aifamba naGideon. Zvakanzi vanotya ngavadzokere ndokubva vadzoka, ndokubvazoti ngavaende kunonwa mvura. Vakanwa nemaoko nevakanwa nemudezi pakaseparatwa vanhu. Zvanzi vanwa nemaoko vachisepa muromo uchienda nawo ndovachakupa victory nawo. Kuda kuti kune type yekuti Mwari anoziva kuti apa aburira. Aizvi Mwari kuudza Gideon kuti type iyi ngaidzoke kumba hauhwire. Iye Mwari wacho aripo pakaita zvati even ndiripo netype yazviti. Kuda kuti denda rinototyira munhu asikaite action, nokuti vanwa mvura nemaoko achisapa muromo. Ipicture yavanhu vekuti havangotaura shoko bedzi but vanorirarama nekuriita. Hand represent action. So munhu atumwa ega unotarisa towards the sea, ndokudzoka aine pakamhanya 6 times aingwa yafanire kuti there is nothing. Yet the promise yataurwa, but because on the ground there is nothing, hapasi kwanokwa abundance of rain. Iriko nguva yekurarama nothing uchinamata Mwari all of everything, because you don't know what to do on the ground. Kana the demand inopreswa unonge une reason nokuti mukadzi vakanzi naMwari weshikazezarivati endaipo kunopiwa zvekuti wauropafadza akatanga mbupa maexcuse. Hakuna munhu asina excuse.
But kana waziva the benefit of the blessing after, you will do it. That's why Bible says Jesus endured the cross. When he endured. Right, akatsungirira mchindi wanokuti waiziva the reward ahead. I just love ndakaongorora zvinoita madzimai vane chinhu chandakaibura pavari. Vese vane statement one yakafanana. Zvara munorwadza, vachizvara zvavo. Kuna zvakaziva kuti zvinorwadza hazvo, kuti pamba paite ujuniya makubuda process iyo. Hakuna kuti zvara munorwadza akambogara. Achiti zvara munorwadza unonati push. Kosho zvinorwadza kokusiya. Vanoziva the blessing part of the story. So ropa fadzo irikushoko ramunani rinopresa a demand mumunhu anonzi believer. Ukaziva kuti demand yapreswa pandiri ine benefit, pane zvida kuitwa naMwari muupenyu hwangu, unozviita wakasununguka. Hazvikurwadzi ukaziva kuti Mwari vanikuitira akatendeka. Saka dambudziko kazhinji kusamuziva. Ukaziva kuti Mwari haane ikonomi, kingdom yake ine ikonomi yake. Hakuna chingadzivisa Mwari kuropafadza no matter inflation yasvika palevel ipi. Wainokuti ndimwe ari padimension yekuita futi minana, kana zviri munatural zvaramba anoita zvishamiso. That's why pana John chapter 6 akataura vanhu vagare pasi vapechina. Ipo pambotaura muzaiwa chipo chacho chishoma hachikwani, nehove dzacho 2 dziri kwadzikwani. Zvanzara vagare pasi. Kurati chaakuitwa this time imiracle. Hachichaoneka mezi dzekudhibhaita kuti masilaisi anokwana kudii, pangoda kuti Mwari vaite zvinhu zvavo. Cheche, vhangeri ratakaudzwa kazhinji nderekushamiswa nekugona kwaMwari, which is true. But manifestation ine kuparticipate kwemunhu. Chinonzi promised land, if mukasvika mupromised land mukasarima, munofa nenzara kuri mupromised land. Because we are failing to till the ground. Promised land haingotanga kubuda zvinhu motanga kudya nokuti masvika. So a lot of people, they are disappointed in church. They think kunamata image kuti pane zvichangoitika. The truth is pane zvatichaita kuti zviitike. You must learn to provoke the heavens for the abundance to rain down. So that demand kazhinji. Ukatarisa kuti ningaita vanhu takasiyana. Namata seduka mutsvaka Mwari uchiziva upenyu hwako kwawakabva nekwauri. Zvine a demand muupenyu hwabhilivha kuti Mwari vazadzikise zvavanovimbisa. Name munhu yekutanga Adam was lonely. Mwari vakamatisa hope, vakatora rubabvu rwake vakamupa mudzimai. I am sure kuti the reason why Mwari vakamurayisa hope aigona kutopikisa kana kurwisa process yacho. Because chiprofita chakachataurwa paari asati arara hope ndekuti be fruitful, multiply, uwedzerwa kwezvinhu. Saka Mwari kuti vachimuwedzera vaida futi subtraction. Saka munhu pasubtraction ane nharo, haingomudi zvaibudi. Waigona kuti aiweshe makati pane zvinofanirwa kuwanda kuite kubvisa pandiri. Saka wakati igorara hope mushaka. Inature yemunhu yekuti zvaanoda kuti Mwari vaite ndo zvaatamira kuti Mwari ita zvishamiso zviratidze, but iye ari kutohinda the process yezvinoda kuitwa naMwari wacho. Mvura zhinji yakaprofitwa haina kunaya nokuti nyika ine fema ine drought, nekuti muprofita ataura. There was a process along the way. And the process, ndaona chinenge chibhadhira like a man's head, which means the head of man matters most. Pamapromises aMwari. And chandinodira Mwari macho, something like a man's feast. Prophecy has abundance of rain. Abundance, not a feast or something small like a man's feast. Mazwi anopikisana abundance na small.
But it takes small things to unlock great things in the kingdom of God. Usazitarisira pasi. Muzvishoma imomo kana mune kutenda munodena zvizhinji. Ndowanzwa kuti Mwari wakasika nzombi akasika mosquito. Anoita zvombe nezvidiki. Ende ukazvitarisisa nzombi hadzinyanyora yavanhu dza mosquito malaria. Mosquito vanotengesa musoro kakadiki. Dziwadina problem yayo zvakanyanya. Kureva kuti muzvidiki imomo ukava nekutenda muzhinji, you can make an impact. But there is demand. Demand yacho ukaiziva kuti ine blessing muupenyu hwako, you take pleasure in doing things in the house of the Lord. Munhu kana asati akura anomanikidzirwa. Zvichida kuita conference yekuti aparidzwe kuti ape. Kana akura wega paparidzwa hapana, giving becomes the nature of a believer. Why? Nekuda kuti waakuziva kukosha kwazvo nekunaka kwazvo. Ndiri mwana mudiki, baba vaita vakabva kubasa, vaitarisa kuti tageze, nokuoneshena woro wanze nonogeza. Ndakura kudaiswa baba vangu nyangwe dai vanga varipo, izvo zvakashaya, dai nyangwe varipo, haticharohwa. Ndaakuziva kuti chinhu haina kunaka, ndogeza ndega. Kurati mind yangu yakura, zvokuti handiri kuti wageza. Ndega ndaakuziva kuti kurara nechina hazviiti. Pane paida shamhu, pane paakuda thinking. Hatingafanane, pane panoda kuencouragwa nekukurudzirwa munhu, but munhu anofanirwa kukura. Mubereki wese anoda kuti mwana akure. Zvinonakidza kuona vanhu vakuita zvinhu muimba yaMwari vasina kumanikidzwa, kupusha kana kugombedzerwa. Wari kuti vakura vakuziva kukosha nekunaka kwazvo. Muranda akatumwa akamhanya achingodzoka achiti there is nothing 6 times. Arizona mawazi mangani nguva yakareba sei. Kaperiod ikapo munamata karimo ka nothing, iye Mwari akavimbisa abundance. Ndinofara kuti Elijah nyangwe akaudzwa kuti there is nothing, nakusumuka muprayer nehasha kuti Mwari vandivimbisa sei abundance ko kune nothing. Akaziva kuti Mwari haarei nema something chinofanirwa kuitika on earth to unlock the promise of God. Chandinoziva Mwari anonamatwa kuAmerica ndiye Mwari atinonamata kuno. Peter achibata kuti is not a respect of persons. As long you do his will, operating the principles of the kingdom, blessing inobatika. Ndinikarisanga ane mindset yekingdom, ndaifunga kuti Mwari ane machechi anofanira straight, anokomborera vanhu. Because it's not a respect of persons. As long as you do the will of God, He can still bless you. Samson paakabatwa Judges 16, akaiswa mutemberi yanamatwa chiveza chaiti Dagoni, muchechi waFilistia. Akanamata akati Mwari mupewo simba rangu zvakare. Mwari akamupa power ari muchechi. Haana kuiswa muchechi yevana veIsraeri, akaiswa muchechi yevaFilistia, who is not a church of God. But he prayed to the right God in the wrong church. Mwari vakamupa answer. So mufaona kuti church yacho haina power yakazodii. Nokuti ukaona vanhu vachikupura, isaide kuti Mwari vachamboitira vamwe munhu, but newe wakambomira. Ini pandakafoira olevo azvaita munyepero vanhu vatichachanga serious. Because waregera naye vasaida vakapasa. Kurati zvakandibuditsa pachena kuti ndinoona asiri right. Tadzeni dzatopita hadzisi powerful. Haisi church. Maprinciples ndande kana kwatonopinda iwo, maprinciples acho they are the same. Vakachinjawo matauriro but vakataura zvinhu izvozvo. Ndakaona mazuva ano kunamwe vatungwa reso akada kuwana mamembers kwete kuina masouls. Ane vhangeri rokuti munotorerwa mari, munoitwa zvakati, vari kugwadzarisai zvakati. Mauya kwake ane matorero akarongeka kuti just partner of church. Unozoona kuti ndiyo mari ine. Mind you,
unoenda kubatwa nemashoko anenge ano unoita the same thing waakasununguka chawairamba kuita kwawakabva. I'll give you this illustration. Ukaenda pane munhu so lese wira so wati wakadiko so kunza hati pano but the same person ukamuti maki anonga usuyu can't call me a man wakati so kunza hati tiripo nokutokaya kutaura kare mazwi amona mulanza zvikwezvi munhu anosununguka kachiti anobumbuka. Saka ndakubva pari paunopindawo vane mamwe mataura kuti unonoita zvawairamba kuita munhu. Six times akadzoka achiti there is nothing. That period inoexista as long kana pasina chiri kuitwa neruoko rwemunhu pane zvakavimbiswa naMwari. Unoona kufunza kuti Mwari vakurasa, vanhu vakuvenga, vanhu vanoreva nhema. Mwari anotaura zvokwadi. Nyaya iripo ndeyekuti dai Mwari vatigonesa tawana chikamu chekuita. Ndazonzwa mumwe achiti aiwa vhesi itorimo yoshiri dzedega dzinorarama wana. Ngati wega uone kuti vhesi yeshiri haina maoko, haina munda, nabadza, hairime. Iro shoko roga rati I will bless the work of your hands. Iwona vhesi yeshiri. The head of man unlocks the promises of God. Bible ramuchakanakira akanzi kufunga. Rinoti musafunganya, do not worry, and do not think. Roto vatorereka kana tikadzakanaka nobva kuna Mwari ukafukama pawakanamata. Apavhurika. Ndenda kuti uyu anobva kuno. Unofanirwa kufunga upedza kuti anowanikwa kumarengi kwavo. Funga hakuna mbidzo. Urati pane effort yekunopfimba munhu iwe wakanamata. There's a role to play. Zviri zvako Mwari achiti ndezvako. There's a role to play. Mwari vakashanda naJoshua vanoti be strong and courageous. Vakati kuti kana vashaya pawa ndinewe. Mwari pane pamuti ndakudawo kusimba kwako. Be strong and be courageous. Wow. Ruoko rwako runonena zvakavimbiswa naMwari. Learn to participate and do things in the kingdom of God. Hatiite zvakafanana, but takafanana kuti tinofanirwa kuita. Vamwe vanoimba, vamwe vanoparidza, vamwe vanodii. Learn to do something in the house of God. Take it as a blessing. Usaite kukumbirwa zvakatirwa naMwari mauri to bless the ministry. Why? Nokuti icho chakaiswa naMwari mauri chine ropafadzo nechekuita neupenyu hwako. I'm a living testimony. Nokuti Mwari vakati going minister in the streets, I've seen the hand of God. Zvinoshamisa zvokuti zvimwe zvaita ngokurota. Kuti Mwari unotoita zvinhu zvakadai kuparidza murodhi naiso. Yes. Hatifanani nezvatingaiti, takafanana kuti tinofanirwa kuita. Why nokuti ropafadzo yakarigwa mu the head of man. Mvura yakunaya nekuti profeti vati I can hear abundance. Rinogona kushumbirwa ukatoti I receive, but the receiving part is a process of knowing what to do. I receive yemurongo iri dangerous. Gore rinopera munhu achireceiva. But the receiving in process involve action. Vazhinji mabelievers are disappointed vakareceiva shoko chairo, but havana kuziva kuti receiving is a process. Not ways. Kana mashoko kati I receive, thank you for that. But learn dzidza kuti saka ndoitei kuti chinhu ichi chigama chiri muupenyu hwangu. Hallelujah. The head of man unlocks the promises of God. Nothing uchinamata Mwari kuti wezvese inobohwa. Unopedzisira wasiya kunamata. Akamhanya achingodzoka achiti hakuna, mhanya achingodzoka achiti hakuna. Life ikawanda nothing
iye Mwari akavimbisa something, unosvika paunosiya, nokuti nyika yemusegere inoitaura nemi kuti nanhasi kunamata pacho kuri papa pane zvatikuonapo. Nothing inoita vhangeri nevanhu vari kunyika vanokudisappointa. Saka kuti ubvise kaperiod ka-nothing, put your hands to work. Hatifanani zvatingaita, takakufanana tinofanirwa kuita. At your level. Tangira ipapo. Tandaona something small. Kuda kuti no matter how small it is, as long as zvine chekuita neshoko raMwari, God is so faithful. Akatendeka. Why? Nokuti pauri kupinda muaction, isaini yekuti I believe and I trust. Yeah. Kana Mwari vaona kutrust paneyo, vanokuratidza kutendeka pavo. It is the head of man that unlocks the promises of God. Yes, Lord. Tine zvatinotsvaga tinyengere tichiita prayer, iko kuprayer zvisiko. Hamena akanyemerwa kuti prayer is the master key. Prayer is one of the keys. Peter and Jesus, I give you the keys of the kingdom. Because the kingdom yamari ine makeys. Kune zvinoanokwa neprayer, kune zvinoanokwa neworship, kune zvinoanokwa negiving, kune zvinoanokwa nefasting. Maprinciples zviga zvemushoko raMwari. And haugoni kusubstituta chimwe. Paunofanirwa kuwana knowledge, woti handina basa nekurava shoko raMwari nekuzvitsvaga, uchangonamata. Jesu paakakunda Satani murenje, akamukunda nekuda kweinformation. Aimuti zvakanyorwa zvichizi. Fasting haina kudzinga Satani. Jesu atopedza Satani akauya kunotanga kutouya uchangopedza. Haugokuti ndarofudzezi papa anouya wapedza. Zvichamudzinga ipapo in level of knowledge of the word. So knowledge haisabhushutwe nezvimwe zvese. You don't fast, you usina information, usina knowledge. So kingdom ine makeys. Jesu adzinga dhimoni kunomwe mwana aporeswa. Vadzidzi vakubvunza kuti taizvitadzawo sei zvikati zverudzi urwu. Kurati kune zvine marudzi nemarudzi. Ndobva akasi zverudzi urwu zvinoda kunyengetera nekutsanya. Kune zvinotoda double nyengetera nekutsanya zvemamwe marudzi. Kuratiziva kuti zviri kukunetsa nezverudzi, kuti ugone kuziva kuti zvinodei. Nokuti uchatsvaya munamato zviri zverudzi rwekuti zvinoenda nekupa, iwe unoda kuzvibvisa nekuchema. Bhaibheri robva rati anodyara nemisodzi, kwete anodyara misodzi. Tears are not seeds. In time of crying, learn to plant. Vanodyara nemisodzi, vanodyara nemisodzi, kwete vanodyara misodzi. Those who plant in tears, not those who plant tears. Pane kuti wapedza kuchema nyaya haisi kuenda, kuti asi Mwari havaone. Zvafanana nemunhu aenda kumatare dzimhosva. Onzi namenzwa kuti baba nyaya maenzwa, ichokwadi kuti makarepa, utoda kuchema. Pfungwa kwako inonzi ayapera mudhara achema, kumana amudhara uchema. Ofisa musunungurei aiwa mukuru achema kaenda kuba. Unototi kwamenzwa sita kuti baba kana mapedza kuchema toda hombo. Unoenda kuimani uri musodzi. That's the same with the things of the kingdom. Kune zvinorema zvinochemedza nekurwadza. But we must get knowledge. Ndichinokuchemedza kuti chinoenda nerudzi rwupi. Zverudzi urwu zvinodawo izvi. Zverudzi urwu zvinoda izvi. Pavakatenderera Jeriko vachiimba mashoko akawira pasi. Zverudzi rweJeriko zvinoda kurumbidza Mwari nguva dzose. The head of man. Action. Head represents action. Ndaona chinenge chibhakera. Rising from the sea. Rising not zvaisimuka zvichienda mudenga. Mvura inonaya inofanirwa kudzika pasi. Kurati pane zvaunofanirwa kuita towards the kingdom of God. Zvoanloka zvakuyembiswa navanhu zvive muupenyu hwako.
Zvisinei nekuti ikonomi yakamira sei, ndozvakanakira Mwari. Mwari haasikumira kuti zvinake, iye akanaka nguva dzese. Introduction yeumwari hwake iri pana Genesis 1. Nyika inerima iri void isina shape, haana kuti chambomira kana zvaita musha, akabva atusvika. Pana Genesis 1 ndonomutakira Mwari wacho. Paine rima, pari void, pari empty, ndoba anosvika otanga kudeclare light, otanga kuunza zvinhu. Kuda kuti life yako kana ikatengesa Genesis 1, anotouya zvakadaro. Anounza shape, anounza blessing, anounza light. Usabatwa nekuti zvakamira sei, batwa nekuti iwe wakamira sei mumamiriro azvo. Ndamudzi wamwe achiti afana mabereko nguva yakaipa muzavakure kudhara. Mabereko nguva yakaipa, munhu ari kuti wabereko nguva yakaipa anoenda kuchikoro nekombi. Ivo vaenda 15 kilometers netsoka vaitsapo yemakani. Ouza munhu ane bhureza ari mukombi kuti nguva yamabereko yakaipa. Ino tonotoneka kunyeperana kanipa. Makabereka zvakanaka, makachivhiri kunaka kwazvo. Hapana. So chinonzi nguva yakaipa hachipo kana uri believer. God is good all the time. All the time God is good. Chiripo, you must know what to do. Muira ye time COVID, pane zvatakuona Mwari achiita zvinoshamisa. Vamwe vazhinji vakura mu 2008 manga muripo zvinhu zvakaoma. Hamuna kuona vanhu vaivakadzimba 2008 kana kuchata. Kune munhu watakapiwa nguva anokupupura zvakaitwa naMwari 2008. Iwo chanomuziva ndechiti wanga wafa. Tamachanisa ngaturaya takafa. Wachiti gore iro ndakaona Mwari. Unati Mwari vakamboita zvinhu. Even in this time, secret ego is not the secret of essence. The head of man unlocks the promises of God. Why do you say Peter? John says Peter. Iyo akatendeka pashoko ravo, zviviso zviri mushoko zviri rio. Vanhu kuti zvichibatika zvimanifeste paground, munhu ngaazive zvinofanirwa kuitwa. Shoko raMwari rinofanira constitution. Matsotsi akapinda mumba haufanirwa kuti uverenga constitution pamberi pasoko. Tatifanira kupasa dzimba dzavo zvichiba unoenda kujeri, zvinotutwa uchitaura. Pakudiwa action than words. Action no secret ya believer ku manifestation more than words. Action no secret ya manifestation kuna believer more than words. Pali zinofanirwa kuonekwa pauri. Wakafuna buku la Matthew 6, let me finish with this one. Matthew 6 verse 6. Inoti kana makunyengetera pindai pakavanda muvharedzo, Mwari anoona zvakunoita, kwete anonzwa. Yaiva teaching ye prayer, but yaidriva ku action. When you pray, the God who sees, Matthew 6 verse 6, the Mwari anoona kwete anonzwa. Akafura level yekunzwa akuona, iwo chitaura iye achiona. Ndefana mabhaibheri panoonekwa mushi. Teaching ye prayer. Kwenda kune chirungu chanzi the God who sees. Reshoona Mwari anoona. Achione zvanzi wapinda kunoita prayer. But there is a level in God yekuti haanopindura zvawataura, anopindura chiri kutaura. Maybe read down the chat. Mukomana kana akafunda musikana akatoda kukuroora, musikana anokuramba. But wadzoka after 2 years unosvika musikana yakaroorwa. Saka unoona airamba chaitaura kwete zvaitaura. Iwe uchitaura iye achiona. Inshuwa ine tsamwa. So Matthew 6 verse 6, the God who sees what you do in secret, He will reward you. So the doing part, you know, they never rewards.
anozodza musoro una mafuta, mukombe unofashuka. Chinozodzwa chii? Musoro, knowledge. Chinokonzera increase chii? Mukombe, ikapu, zvinobatwa nemaoko. Blessing inouya kumaoko, ropafadzo wanamatirwa pamusoro kana maoko asipo, chinofashuka mukombe, ikapu. Saka vazhinji vedu kwazodzwa mafuta awanda, hapana. Why? Because mukombe haupo, zvinobatwa hapana. Uye kuzoti umwari nawo patakabroka. Why? Because parikuya blessing. Unamato wako newangu ndokuti mwari abo maoko ngabate basa mimbaike ngabate basa rinotena mvura zhinji, abundance of blessing, abundance of rain. And this year chawakaita drought for a long time, financial drought, utano wako nemudii, but iti mwari ndanzwa kuti muri mwari mune mvura zhinji, ndanzwa kuti muri munari muridzwa zvose munazvo zvizhinji. Maoko angu ngaadini zvamakavimbisa zvibatike muupenyu wangu. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We pray, oh Lord, for the manifestation, kuzadziswa vanhu, kuturuka kwemvura zhinji, gore refemani ngarichipera iko zvino, kuoma kwazvo Baba ngakupedzwe, nekuti ndinataura shoko rekuti abundance of rain is about to pour. Put my hands to work. Isai maoko angu pabasa. Isai maoko angu pabasa. Mukati megore neun'ani, maoko angu ngaatenge zvamunovimbisa. Nditendere vakakubata zvinoendeka. Ndatara kuzarwa mumasuo, blessing and favor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Thank you so much. Hallelujah. Amen. Hallelujah, church. Amen. What a beginning.